to talk about the old men, the Mugabe mythology. You may want to forgive the old man, but I don't think he deserves forgiveness, because surely Mugabe unomira oti Mnangagwa rega kuuraya vanhu. Oh, zvari mashura. Mugabe kutaurira vanhu kuti kwai musaurayane. Who is the specialist? Isu vamwe takararama nespeed kutiza. Iye Mnangagwa anotaura kuti uri kuda ku, he forgets maybe kuti Mnangagwa escaped death from Mugabe. Maybe he is the known and approved hangman or killer. Ndofunga kuti waitofana kuti muri kunditorera basa rangu because ndora Mugabe kai. Ini ndakamboenda kumatebelendi ne Midlands. I come from the Midlands. Ndikati vedwe uyu mudhara achembera but achiri kufema. Madzimambo torai munhu ane ng'ombe dzakazara kuGushungo Dairy, because ngozi inoripwa neng'ombe. Munhu atongwe nevanhu vakapedza neGukurahundi, so that tipedze kwenyaya. But nemhaka yekuti haasati atongwa, mutemo weduwo unoti kana munhu asati atongwa hamugoni kuti imhondi. Saka hatichati Mugabe imhondi, tongoti vanhu vaipera Mugabe aripo kusvika koti yazotaura kuti Mugabe ndiye unouraya kudarika vamwe. Isu hatina kumboderesa nemhaka yekuti mutemo unoti kana koti isati yataura kuti ndiye mhondi. Asi tongoti vanhu Mugabe waingoti kwaainda vanhu vanopera kuda vainyura handizivi. And then he accuses Mnangagwa kuti kwai Mnangagwa don't try to be God. Saka kana kune zviri mberi kwaGod ndo Mugabe. Kuda inonzi Goda yemberi kwekuti God, because he is known for having, tate haurai. But many people have disappeared during his era, including vamwe vari so recent vakugona kuvhunzwa zvino. Naitotarisa imwe a post pa social media ichitaura about someone who died quite recently. Yonzi kwai Mnangagwa explain. Mnangagwa waita sei? Ko Mugabe mwene wazo momusire. Ndo zvaakuita kuti Mugabe achihumana manje zvaakuita izvi. Ndo inonzi kuhumana manje iyo yekuti unoto sure can vanhu veZimbabwe vodoteerera kuti kwai Mugabe ari kuti kusauraya vanhu ani. Izi kwedu kuchiVitori ukati tichikufungira kuti uri muroi wouya kuchichema kudarika vanhu kwavo, tinokupa munhu wacho kuti udle. Unoda kuchema kudarika vafigwa uriwo wauraya kuti zvidi. So, but of course, it goes back to the president himself, ED. Ruregerero wakanyanya. Many people expected not him to harass Mugabe, but at least some measure yekuisa Mugabe in order was supposed to be done. Because Mugabe not only killed people, but also destroyed this economy. These problems that we have are a result of Mugabe's rule. Even the sanctions. Wainakigwa nekungofamba, wainda wanotukana nevava, kuita mbiri yezvituko.